darera mambo mtasa zvese zvechokwadi zvese izvo ndiri kutaura ngezvechokwadi ndikanyepa chabatwa nemhosva ndikanyepa ndichabatwa nemhosva Mwari andibatsirawo Mwari andibatsirawo makasimuka baba ini Augustine Maunga ndine dambudziko iro tasangana naro remunda wakapiwa mai wangu baba vanga vari kutauni. Munda uyu wakapiwa pari pamusoro pekunga achema, pakagoiwa minda kuti ndapiwa munda mudiki. Mai ndichibva ndabva kuchikoro ndisvika mai vari kuchema, zvikanzi ndiro dambudziko tapinda tapiwa munda mudiki. Uyezve pane muwakidzani wofuti wemubhuku medu wanga ari mudzimai wapandai matiza. Takatosvika ubva kuchikoro tiona ari kutobuda nepwapwatire mumiromo ari kutuka mabhunu unzi mandipa pajecha. Saka mabhunu anga ari kugowa minda akabva ataura nevanga ari kubata basa rakusabhuku panguva iyoyo wainzi Peter Katsuwa. Zvikanzi taona chembere mbiri idzi tine nzvimbo iri reserved seri kwechikoro kunonzi kumadzangwe, mozoenda nadzo moapa amwe madhiga ekuanzira iyo vari kuchema, kuanzira uyu kuti mandipa pajecha nekuanzira uyu kuti mandipa munda mudiki. Saka takatanga kurima munda iwoyo muna 1956 kuzosvikira pakati pamwe uchimboradzwa, tichizoti mazuva anenge wakuda kutanga kurimwa irimwa, wakada kungoita futi munda usine ivhu rakawatsaruka naba. Saka magwere aingoiswa muzvizere. Kuzoti tagara mudzimai wapandai matiza wakafa muna 62. Zoti tagara pandai aibva azosimuka pamba aenda kogara pamusha parashama kuda kuita kunga kamuromberombe. Achibva azoti muna 1966 aibva ati umwe mukomana unonzi Fred Sopotsa aibva aroora kubva kwazina pandai matiza. Fred Sopotsa torako munda wangu, Fred Sopotsa aibva apiwa munda uya. Muna 1970 paizoroora umwe mukomana werimwe bhuku unonzi Constantine Wera. Pandai matiza uya aibva aenda kopa futi munda uya kuna Kona. Hurumende dzakanga dziripo dzibva dzataura kuti iwe Kona izvo wazopiwa munda parashama unofanira kutama kubva kwakadzere uinyorwa mubhuku marashama ndawandimoona munda. Saka takazogara tichingoti pamwe warimwa pamwe tichimboradza. Kuzoti mumashure mwehondo takazoti muna 99 mwana wangu aibva aroora. Muna 99 tichibva tavaka dzimba dzemwana kuti arime pamunda iwoyo. Nekubva tavaka dzimba ipapapo achibva atanga kurimapo muna 99. Very unfortunately mudzimai wemwana aibva azoshaika muna 2007 arimapo makore anoda kukwana kuita mapfumbamo. Saka takazogara nekugara, avo vabereki vaKona vanga vakapiwa munda ndipandai wachinga wakazotaura namatiza kuti takasopiwa munda ngehama yako. Saka dai zvaita kana wagona kurima isu simba rekurima hatishina. Saka zvambobva futi pakuti iwe kubhuku rakadzere baba vaKona vanga vapiwa munda wakambonga akoka futi vanhu vekubhuku rakadzere kuti uyai kurimeni magamu. Ndini ndakazotozvimisazve kuti makuda kuzosvika nepaekisitendi yekurima magamu sei. Saka tichibva tazongoti tagara tizoona pamunda papandai paya pagura rapandai riri muzasi mwerere tiona masimwa avo. Hatina kumbobatikana ndizvo, zvakangosimwa iko rakariri munda wapandai uyanga pahwera. Kuzoti gore rino iri muna January mwana wangu muna 2007 kufa kwakaita mudzimai. 2008 tichibva tapedza nyaradzo yemuroora. Zvikanzi nemwana ndichambotsvagira mabasa kuMozambique. Achibva angosiya kafirst born kake tinako, akusvikira nanhasi mwana haasati adzoka. Saka muzikuru tawana wakura watova nemudzimai tikati regai tichochere makomba tifenze ndima iyi yekwedu yapandai tingosiya iri kumashure. Ndichibva ndazosvika ndiona makomba afusirwa ndimatiza.
musi wa 5 February ndichibva ndaenda kotaurira sabhuku ndikati dai tambobatsirana nokupangidzana migano muione ngekuti nemabhikoni arimo, tobva taenda kopangidzana mabhikoni. Tikaona matiza uri kuoma musoro hasi kuzvigashira wakutoti pasine munda wekwamaunga bapa munda ngewapanda iwese. Ndikasvika pakutukwa, ndikatukwa ndimatiza tikazi fokofu munongonyepera kuti munoenda kuchechi vemahara munda ngewapanda iwese. Ende matiza wakabvira kutoita amwe matendencies ekuti wakanga abvira kupfeka imwe mudhu yekuti pamwe dai takandoti ende mberi tiri kutaura kana kufundira kukanda chibhakira wanga achasvika kuda kundiri wange chibhakira. Akatombopinza ruoko munhawa amene kuti munhawa iyo anga anayo anga akuda kutorei. Ndikanongezwa ndikatukwa ndichibva ndazoona kuti izvi hazvibatsiri sabhuku ndichimupangidza kuti hona mabhikoni ari panapa. Wana sabhuku ndine dambudziko rekuti zvinhu izvi zvekupfekwa kweminda nekugoyiwa kwawo nekuberekwa wanga wasati watomboberekwa paiwa uri kubata basa reusabhuku apo. Asi kuti wachidaire chokwadi icho ndiri kutaura wakaramba wakundondimanizira kuti uri kunyepa hapana munda wekwababa. Zvotoguma ndakutoita kunga ndiri ndakutonga ndiri munyangadzi asi ndiri kutaura chokwadi. Kuzosvika ndati akubva sabhuku ndinyorere hako tsamba. Sabhuku achibva aramba kundipa tsamba ndichibva ndangoenda ndega kwawana mudzindiko. Wana mudzindiko waibva wambotora nguva, ndakaenda kwamudzindiko uri musi wa 10 February kuti ndiwapire nyaya. Wana mudzindiko waibva wambononoka ndizovabvunza ndizosanganiswa dare ramudzindiko rizouya musi wa 29 February. Chokwadi icho ndakatsanangura ndibva ndaona zvakupangidza kamwe yake kunga pakatombogarwa kadare kekuvira kutorunzirana kuti ngatitoende koramba kuti hapana munda wamaunga. Zvotoguma ndakutonga inini ndiri kutonyepa. Asi zvakandinetsa ngezvekuti vari kungoita nharo wachitadza kunzwa nhoroondo iyo ndiri kutaura. Ini ndakatoona zviri kuitika, minda iri kupegwa nesu tichingo vabereki vedu vaigoiwa minda iyo takatotarisa. Ndichibva ndatotambudzika ndizvo kuti chaizvo zviri kurewei. Ndichibva ndazotoonazve kuti zvakakodzera kuti ndiwe kuunza futi kuno iyo nyaya iyi kumatare makuru kwamambo. Matangataura nyaya kuti maiwe makabva usukuru mukasvika mai ari uchema nenyaya yekuti wapiwa munda mudiki mukataura zvekuti mai wepanext door angauta kuti womashaya ngekupopota kuti ndapiwa pane jecha. Mapedza kudaro vamati warungu waenda waipa minda wakazoti kune minda iri kuseri mozopa vanhu ava wari kunetsa nenyaya yeminda kuwanzvira. Asi pane chamusina kutaura ndechekuti akasiya apiwa instruction newarungu yekuti azowanzvire minda iyi ndiani. Madhumeni nasabhuku ndataura sabhuku Peter Katsuwa nemadhumeni akanga aripo nguva dzacho. Madhumeni ani? Papana mudhumeni iyo Kawadza. Mudhumeni Kawadza. Because minda yamurikutaura kai kana yaiuya kopiwa neofisi yamudzviti. It means kuti minda iyoyi yanga ine zvimbuya kana kuti zvirongwa mabhikoni. Yes. Aripo here mabhikoni? Mabhikoni aripo. Ndinofunga mambo ndakambouyapo ndakasvika zuva iro pano pana Ishe Saruchera ndichibva ndamusiyira pepa rakanyorwa. Mabhikoni aripo, asi pakazoti sabhuku edu apinza futi vamwe vanhu rimwe bhuku kuti vauye kuzowaka magadheni bhuku kwedu. Ndine katsananguro ndikuda kupaipa mabhikoni aripo.
kana makutanga unotaura kuti sabhuku pakada kuzopa magadheni mukuedza kutaura kuti mabhikoni hapasina mabhikoni aripo because saka iyi nyaya yekuti sabhuku paakazoda kunza kupinda mabhikoni aripo zvandei chida ireanzaiti state mabhikoni aripo here kana zvibuya buya zviripo here aripo kana zviripo mai zvatotibatsira pane chinonzi control number namba iyoyo yakanyorwa pachimbuya mbuya chaiti chimbuya mbuya chikaiswa kana chirongwa chikaiswa chinonyorwa namba iyoyo tikaenda kwamudzviti tinonoiona kuti muridzi wemunhu ananga ari kondo namba yakati ndeyani kondo namba ndeyani imimi kondo namba yenyu chii manhamba ndiyo ndakanyora papepa riya ndakasiya pano aya ndati kondo namba yenyu chii panepo ndinoda kuti ndikumbirewo kupatsanangura ndinoziva handizivi kana kuti zviri papepa mundi papepa kondo nhamba dzanga dziripo hadzichatondereki basi chikonzero icho ndandida kuti ndipe kuti dzisisatondereki ndicho muri kuti ndingogumirepa izwai bamba minda yaipiwa imwe yaipiwa minda yemuchato anzwi munda yemuchato wese une rekodi kuofiswa mudzviti munda wese wakaiswa kondo newarungu une chii une rekodi ukaenda kwamudzviti ukamotora kondo namba yako inobuda iriko ndosaka ndoti imimi mungapiwa munda mapiwa munda mumatadza kukrema namba yaye munda wanyu kuti munda wangu namba yakati ndichida kupatsananguro ipopa imi chimbopindirewo zvandikuda ndozokuti ichitsanangurai asi mambotaura namba hadzichazikani ndopanoda chii namba dzichadini hadzichazikani ndopataenda futi pamberi mataura emimi nenyaya yekuti pamakapiwa munda pakazoita pandai pandai ndobva apiwa munda namatiza pandai wakatopiwa ngehurumende ari mapachi ekunzi izvo wanga wakuchema uyu wachema kuti ndapiwa pandai wapiwa pandai munda wakapiwa ndobvazopani wakazopa kona wera ndobva pani koni sandaini wera umwe wacho achipa furedi sokosa mirai handiti zvakanaka apa mindai iri minzi hasipo ndizvo saka akazouya kopa minda matiza ndiani minda wana pandai wakapiwa kufa kwemukadzi rizokwatwa mukadzi wakafa atopedza kupiwa munda ndati akazopa matiza minda ndiani okupa uyu ndiri unesana naye pandai matiza wakapa koni standai saka wakuimba kuwana koni standai waperekiwa koni standai ndiwo wakazoti isisu kona wabva aramba ari munhu wekutaundi isisu kuti tichaite simba rekurima hatichazvisimuriba ndiyo wakapa Sylvester munhu mubereki wacho akapa munda wakafa iwo wana koni standai hawachipo wakafa kuwe mhuri yavo wese hapana ari hapanaba panongova nemushandi usiwe mumutunhu mwedu bafuti unenge unonzi unobva tanda mukadzi unouchekuta pamushandi kana ari mushandi timinzi pane munhu waari kubva unomubhadhara saka ari kumubhadhara ndiani because it means munhu ari kumubhadhara iye ndiari responsible nemushaiwo apo handizozivi kwamanja saka imimi hamuna kutsvaga ngodaime makatsvaga kuti muzive kuti murudziya ari kubhadhara mushandi aripo ndiani udai mukuziveka munhu kuti kana mutaura nenyaya dzana pandai munhu ari kumira wana pandai ndiani andi saka imimi penyu pamuri kuti imimi pakazoenda kotorwa ndiani ndimutsingo andi pamuri kunetsana izvozvi andi mati mazonetsana izvozvi nenyaya yekuti mwana wenyu aroora izvo aroora maakuda kumurumura kuti aendewo pake pamaenda kochera makomba panzvimbo iyoyo ndopavharwa makomba ndiani
vatori nedzimba idzo takasora mati pandaenda kochera makomba ndo paya kuvharwa makomba ndi mutsingo ndo patangira nyaya iyi saka ndopada kuenda mubvunzo wangu kuti musati machera makomba pamba pesa paparumboitwei pakamborimwa nemwana wangu kubva muna 99 kusvika muna 2007. Saka kubva 2007 kusvika izvi hapana activity zvinezvi pasisati parimwa hapo patata kutoti mwana wacho wemwana wangu zvakuta ndati kubva 2007 kusvika izvozvi hapana zvikuitwapo hapana asi dzimba dziripo dzimba dzamurikoti dziripo dzimba idzi dziri pastendi imwe chete asipo pamunda papa pari kurimwa nemwana wangu papa kurimwa nemwana ndo pane dzimba ndipo pane dzimba. Saka uyu ari kuya kufusira makomba ari kufusira makomba paine dzimba dzitoripo dzimba. Garai pasi sungai baba garai pasi apa Ngamira pamberi pedera makoputasa. Ngamira pamberi pedera makoputasa. Ngamira padare remira baba mutasa. Izvo ndizvo chokwadi. Ndakutaura chokwadi. Ndaimuchabatwa nemoto. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsirawo pakutaura kwangu chokwadi chandiri. nyaya yekurabamura tinotizive murikuona tinotizive kuti nyaya yamunonetsana nani nabamba ndeipi nokuti imimi pamunzvimbo pamuri ndepei bamba wari ndepani ndepani ende baba watauri pamunonetsana ipapo patori nedzimba ndizvo hadzisi mupegi yangu dzimba dziri musango hadzisi mupegi yangu dzimba hadzisi mupegi yenyu saka imba hadzine issue ne handitori nadzo ba dziri kutodonha dziripo sekuti aragwarira dzakatodonha asi hazvisi mumunda mangu. Pamunda penyu imi makapawana sei? Pamunda pedu ini ndiri Sylvester Matiza ndiri mubhuku rekwaRashamu. Ndakakura ndichingotaurirwa kunzi munda ndewenyu ndewa baba wangu. Ndati munda makaona sei? Munda ndakaudzwa kuti ndewa baba. Makapiwa ndiani? Munoona kuti sura iri bafu. Already mkaramba muri nditaura kuti ndakatauriwa. It means hamuzivi. Saka kana kuya kudare kunoku hamutizivi kuya kudare kunoku goza muna chamunoziva. Because yamuya kuntaura mumi hiye sei. Ndiri kuda proof yekuti munda uyu ndewedu takaupiwa gore rakati nanhingi pachishanda nhingi. Yes. Makapiwa nani munda? Munda wedu baba ndakadzipiwa namai Kasima mai Wowera mai Kona Wowera. Mai Kona? Ndiye akakupa munda? Ndiye akanditaurira kuti munda ndewenyu uyu. Mai Kona Wowera mai Kona akashaika pasara muroora wacho. Muroora hana chanoziva. Alright, mai Kona aikutaurira kuti uyu munda ndewenyu based on what? Imi sei mamusikazivi kuti ndewenyu? Sei maimirira kutaura kuti munda ndewenyu muchitaura namai Kona imi musikazivi kuti mune munda? Sei makamirira kutaura namai Kona? You cannot come to court based on no inini baba wangu ndeuyu because dzakataurwa ndibaba John baba wangu ndeuyu. Aiwa, you must know your father. You must know your mother. Saka ndikuti nini? Sei iwe wanga usingazivi baba wako? Muzukuru wedu mai Kona wandiri kutaura. It's not an issue kuti muzukuru kana mwana kana mukoma. Issue iri pekuti andizi kumusha kwese andizi mutu ati muzukuru kako kumusha kwamatiza hakuna wana matiza variko. Saka sei wana matiza wasina kutaura wakamira kuti wane muzukuru asiriwepo. Wana matiza wari muwaka mumusha sei wana matiza wari mumusha wasina kutaura wakamira kutaurwa nemubva kure variko baba. Sei wasina kutaurwa nenyaya munda? Ndizvo zvandiri kuti varipo. Warida kudini? Kubva kuziva munda yavaripo. Aiwa, but iwewe argument yako iri
best argument yako pana maikona. Alright. Apo pasana. Iwewe nyaya ilipo. Ndiye kuti uda kutora maikona kuti maikona ndiye akakutaurira. Ukuzwa maikona akafa. Saka ukaenda kumwe kuchikota kuti munhu wetutaura nezvakafa nyaya yafa. Ini nduti haina kufamba because maikona mundu yatutaura nezvakwawo hausi wakona hausi wakahowera. Tutaura nezvemundu yakamatiza. Wana matiza waripo. And they must tell us kuti mundu ndewani. Makaona sei. Chokwadi ndina baba akashama ndiye matiza. Ina ndina baba. Nduda iwe ndiwo kuenda kuvhara makomba. Nditaura kuti wakavhara makomba based on what? Chawinacho inokuratidza kuti mundu ndewako chii. Ini ndakavhara makomba akanga adini acherwa nababa maunga. Vauya pamunda iwoyo wandibva munda wangu. Ndachadaro kanzi mugani wako ndeuyu. Ndokubva ndamutarisa ndoti hapana mugani. Ndokuchienda kune pegi yangu yemunda iwoyo yemakondi wacho esakagadzira. Ndokuchisvika papegi ndikati pegi yangu irikutangira apa ichienda uko. Paakanova pakavakirwa mwana wake akavakira kunze kwepegi yangu. Ndobva ndaenda kwasabhuku ndokunotaura ndavhara mwina yemakomba anga akucherwa munda wangu wanga wakudi kuvarira. Chawaifana kuita semunhu asingazivi. Anzo? Wambosingafoni kutora mutemo kuisa muwako wako. Sedofu. Anzo? Apa zvafanira kuti uri dofu because hauzivi. Anzo? Uri kumirira kuudzwa iwe. Handira. Uri munhu wekumirira kuudzwa kuti ngepako kuti ngepangu. Anzo? Saka wambosingafani kuenda kuvhara makomba ayo. Usati wane chokwadi chekuti munda wako unotangira papi unoperera papi. Waudzwa nevanhu vanodii? Vanoziva. Anzo? Saka iwewe wakangozvitora kuti nini makomba ngepangu. Ko nhasi unopakaza pasi pako. Pakaza pasi pako unemwe mhosva yekuvhara makomba. Andika unomirira kana uine nyaya. Unoripota nyaya younganiwa nevanogona nevanoziva wogadzirisa usati watora action. Chaunza kuti baba wawe kunokuzi because wakatotora action kudhara. And dai wanga usina kutora action pandai papaine room yekuti wanamatiza neni nababa wamugara pasi muchitaurana muchionesana musina kumbosvika kuno. Asi chakutitsai kuno kuinyaya yekuti iwe watoenda kuvhara makomba kutaura kuti ngepamwe. Saka pasina room for discussion. Tichesa ndizvo. Right. Saka ini chandakuda. Sinzi musingazivi baba. Handichadiba kuti matiza auyo. Because he is already compromised. Mandomudhonzawo. Because hana chanoziva. Dai wanga wanditaura kuti baba matiza. Ndiye akandinongedzera pakafa kure. Ino wabereka wangu kafarira. Baba wakashika 1986. 1986. Mai wakafarira. Mai wakashika 2006. Mai guru vaizoshaika Tati mai wako wakafarira. Baba wa 2004. 2004. Iwe 2004 ngani makona wake? Nyakanda 34. Wamani 34 years. Saka mani 34 years. Maiko okufa. Hadizi. Ndizo maika kwa 2004. 2004. Which is for baba gafa 86. Saka baba ngane 20 years adi. Ashai. And by the time yakafa baba mama ne 16 years. Ndizo. Saka muntu mai akafa mane 34 years musingazivi mundu wenyu kana kweli kana mombe yenyu kana mbudzi yenyu baba. Dati bamu mai wenyu akafa. Mamsato matorora hivi. Akashaika mama. Mama rora. Saka makasvika pekuroora musingazivi minda yenyu. Ndateuziwa mati makarakidzwa ndimai howera. Waikurakidzwa namai howera mai wako aripo? Ndio zvandiri kutiwa. Mai howera ndio mai yako here?
muzukuru. Ndati sei uda kurangidzwa namai Howera, mai wako akakubereka muridzi wemunda uripo. Sei mai wako muridzi wemunda asina kukudzwa kuti mwanangu munda wako uyu neuyu neuyu. Sei iwo kana kumirira kuti mai Howera muzukuru auye kukutaura kuti munda wako, asi mai wacho muridzi wemunda asi kutaurira imi bambo ezo. Makakurirepi? Inini ndakakurira kumba ndichibva grade 1 to 7 ndiri kumusha. Ndichibva ndazoita form 1 form 3. 7 years dzakatokwana. Saka mundu ati pa 7 years zamunomborima mundero. Ndaiwo tasanda kulima. 7 years in grade 1. Ndasanda kulima baba ndakwenda kwa. Alright, wakosa tu kulima wewe sasa unamuona yale baba yako na baba wako washirima mundero. Munda iwo ndio kuti ndio baba mkuru mkoma wa baba wangu. Saka ustori wewe. Ndio saka ndambi kwa ndio kwa baba ndio saka ndio baba mkuzia kwa baba wangu. Munda ustori wewe baba. Andi wanaomba mkuru wali. Mkoma wakashaika. Wakabereka wali 2. Musikana nemkomani. Waibva washaika. Ko wana wa wali wana wa mkoma tinao varimo wakoma wana wa mkoma ndio vana umira ndio umira mdo wana watori watosimuka bambo amuna mararamire kunga makatomira hapo muchitaura nezvemunda iwo ndiri kunzwa baba because munda usiri wei ndosaka ndinoda kubvunza dzata ati makaenda komislidwa namai Howera. Saka Howera mai Howera aizonoudza iwewe sei asingaudziwa ana wemuridzi wemunda. Ndipo ndiri kudaro baba kuti ndati mufukuru wangu mai Howera pamusoro izwaikari muzukuru wako mai Howera ihonzeri. Ndiye apedzisira kuziva munda achidzokesa kwatiri kwamatiza. Saka murikuzwa ndiri kutsanangidza ibaba. Izwai baba. Bambo nyaya yangu iri pekuti chekutanga hamusimi muridzi wemunda. Ndochekutanga hamusimi muridzi wemunda. Saka kana musimi muridzi wemunda hamuzivi ende hamuna history munda iwo. Saka kuti ndikubvunzei anything chemunda iwo hamuna chamunoziva. Because mutomirira kumai Howera kuti auye kukutaurei. Iwe mai Howera ndipo akafa. Ndikuti ndina mwana wakari kumpenyu mirai ndati mai Howera wakafa muzukuru akashaika mudzimai wa muzukuru ndiye mai Howera asi muroro wake wapo vari kuwana saka muroro wake ndiye ada kutestify na baba mukuru wake ndati saka muroro wake ndiye ada kumira here anotaura anoziya munda anotoziwa nepane ndati saka murora wamai Howera ndiye achada kuuya kumira here achitaura nezvemunda iwo. Ndikamufonera ndinogona kuti anondinzvitaurira chokwadi chakanaka. Mambo azviiti bazimuri kutaura. Anoyoyuba. Ndizwa kuti hausiyoita na. Hausiyoyuba. Izwaita nambire. Yari mutaura. Ndati murora wacho. Mauya naye. Murora ari parara hapo. Hapo. Saka manje unotaura chokwadi ndiani. Ndio vantu kuti nini mwana ndikondara ndinawe yana sabhuku wangu. Sabhuku atozivi. Because pakafa boy 2004 uyu akaita sabhuku rini? Akaita sabhuku rini? Sabhuku akauya wani makore 20. Ari 20 years. Ari sabhuku. Ari sabhuku rini akagara 2005. Saka uyu midzi hana chanoziva akabva 2005. Mai wenyu akachitori upenyu. Maresisi awanawo kuziva kuti munda ndiwamati. Marisisi 2005. Kana izvo kutaura kuno no aiwa kunoramba kana ari komarisisi dzine risiti vandotobhadhara zvati position yacho yechi iye munda wangu mauti wenyu sei mauti wenyu sei ayo kutadza kona nanasi kungobhadhara muchinge wani asakona bambo mandikwa wachiendesei isamba iri pamhande pacho
Sylvester Matiza ndini arikangona mambo chitsotsi chenyu manje baba unochiona chitsotsi chenyu here baba ndati muri kuchiona here chitsotsi chenyu baba mukoma wanyaizani mukoma amene ndi baba mkulu ainzi ani Pandai Matiza Pandai Matiza ndiye muridzi stand ndi Pandai kamuridzi stand Pandai Matiza saka instead yakazi Sylvester Matiza ndiipi ndiwo munda wachiyoyo aiwa saka muri kuti Sylvester sepa Pandai muri kuti Sylvester sei munoenda kubhadhara bambo inini mukoma wangu akafa inini munozwa ndichida kunoteerera munda wamukoma wangu handini James ndorikanda ndinoti Josiah ndorikanda because ndiye muridzi wechi munozwa mukoma wangu wafa inini asi ndinoda kuchengetedza chimunda ndinotuma mwana kuti mwana aende wabhadhare munda haasviki achinyoresa kuti James Mutasa ba because James Mutasa ane wake munda uri separate kubva kune munda uyu imimi wenyu munda wenyu unoti imimi uri handina pandiwo munda saka wadauganyira wanaka ndopata chitsotsi chako apa chitsotsi chako uri mbavha chitsotsi chako uri mbavha uri mbavha hauna munda saka hauda kutorera wana munda because the fact yekuti watoisa munda wamuzita rako kuti Sylvester handiti asi baba mukuru akafa ane wana wake waripo saka wana wake wada kuzonyoresa kuti chiipa munda iwo because after iwe ka Sylvester mwana wako ndiye akunyoresa pamunda saka munda wato wako nemhuri yako ka ndio zvakaita bambo sabu endai motsvakire murume wekugara munda wakagarisa mutauni sabu kwacho risimuka uyai bababa munda uyu ndewa Pandai nemhuri yani yaPandai kana uchinobhadharwa development level kwaDC haubhadharwi uri muzita raSylvester unobhadharwa uri muzita raPandai nekuti kana wakubhadharwa uri muzita raSylvester it means kuti munda waSylvester mangwana pakabvunzwa wana kuti tirakidzei paita argument mangwana yekuti munda ndewani tirakidzei mapepa anoratidza kuti munda ndewenyu. They've got nothing to show. As Sylvester, he's got something to show. Because I'm not in dealing with the door of Mapsambangwa. I know about that. Kwakaswika here chirongwa chenyu che mapermits. Masettlement permits. Ndinoda kuti ndiyo permit yacho. Aiwa, nice permit by. Iyi receipt. Alright. Aiwa. What is it? Go right. Bambo muritsozi. Murozwa bambo zvonoda. Murozwa imi bambo. Muritsozi bambo. Receipt ya money by. Adisi. Ini ndakatoita udofo futi. Because pamati pa receipt ndakofuwa receipt yechi development level. Asi receipt iyi ndiye communal land permit. Communal land permit inopiwa kumuridzi wemunda. Saka kutobhadhara kwamakaita bambo. Aiwa. Papake. Kana utore. Ndo saka ruta simba kari kuya kumira mudani nemurume. akorera pachitsotsi akorera pachitsotsi Reason why ari kuita simba bambo kuya kumira pana bambo akoti muno mwachiti munange wangu. Inyaya yekuti wakabhadhara chi communal land permit iyi yemunda usiri wani wake ndobva wabhadhara because permit inonyorwa zita remuridzi wemunda. Saka izvo zviri kukanzurwa pamutasa munda iwo uri muzita rabambo whereas haufaniri kunge uri muzita rabambo unofanira kunge uri muzita revana waPandai. Icho kwa icho.
Saka tuati bambo awachia sabu ndatitoti bambo awa rerusai mazwi ndatitomuti chii ndikati tsotsi wana wababa pandai wacho waugara wakafira kuimwe nzvimbo, saka munda wakangosara uri ndine musukuru, saka ndakaita simba rekumupatsa. ndakasara muzukuru wekwahwera makona chamakoni chiya chabuda makoni muzukuru wemuridzi wemunhu. Saka makoni ndiye aenda kutengesera wemu. Makoni ndiye atengesera bambo Silvester munda wapandai. Ndo saka bambo waro makoni kana mukuru wacho kana muroro wacho pano makoni ndiye akatengesera bambo awa munda usiri wani. Ndio mwenyewe kumbe tsike makumbu basi. Ayo ndo zvineta ukapapa mambo crazy. Ewe bambo. Sabu. Chende mugadzise nyaya. Ende mugadzise nyaya. Yes. Baba Maunga. Inini akandipa ndingati ndine samba iyi. Yeko muma-60 musendabereka ndibva ndazogarawo nevanhu webhuku. Baba Maunga haana kuatendawo, ndiye kuma-60 chakuti yanga anditaura. Inini kumba kwangu akauya achiti mhai wangu akapiwa madhiga mairi ipo panzvimbo ipapapa, aibva azoti 3, aibva azoti 10. Saka inini ndakazishaya kuti 10 akazobvepi iye ataura madhiga mairi. Saka ndakazotonototi munda wacho yabva yaita hectare point 2 hectare, yakuda tosvika pa 2 hectares. Ndibva ndaona kuti matizo wacho uchazorimepi. Right, zvazvinoreva baba. Ndosaka ndati iya ndoti mogadzisa musugadzisa because iyi ndakuti igadzisa ndega. Mungatigonerawo changa. Chandakuita ndechekuti pakati pawari 2 varuna panogona kunga pasina muridzi wemunda. Chinoita chechokwadi ngekuti inini izwe ndosaka ndikutaura ndikutaura kuti ini ndakautaurisa varume vari 2 kamwe kangirozi kangu karunditaurira kuti warume wavari 2 wese hapana muridzi wemunda. It's very possible kuti hapana muridzi wemunda, asi chawakaenda kuita wakaenda kuona kuti panzvimbo pagarisa pasina chii, pasina munhu. Ndo waenda koziva history yekuti munhu anga ari apa wakaenda ende wakafa, saka wakurira nzvimbo isiri yavo. Saka zvandakuita iyi yenyu yandoti mogadzise ndei, yandoti mugadzirise ndeyekuti ndinoda ndizive kuti sei Silvester Matiza ari kuzvipa munda wapandai pasina authority yapandai. Authority ndinotomupa inini ngekuti ndini baba wacho uyo waSilvester Matiza. Imi mamupi because munda wapandai akafira ashaikirwa nemukadzi wake, ndipo akapa muzukuru iye muzukuru wera ndiye airima over tichikurawo ichi. ndopa ndikutaura ndakamona zvandikutaura imimi munoona zvandikuedza kutaura imimi ndinondizive kuti simba renyu imimi rekuti munoti imimi ndi munofanira kumba rumba papi because howera pairima angasaka munda wakwamatiza airima munda wakwapandai.
Saka imimi simba ramuri kuzvipa imuri kuti imimi ndimi munofanira kupawo nderipi. Simba ndinaro ngekuti baba uyu isusu tatakatokura tiina baba waini Changamiro wangu. Baba akazoitorwa nemwana wake ari kubva mumba baba wangu. Tichipfuwa huni neimomo tikanzi uyu munda wababa pandai. Saka inini ndakangokura ndichingoziva kuti munda wababa pandai. Sabu ndati muri kutaura mega kuti munda ndewababa pandai. Ndizvo. Handi munda ndewababa pandai. Hauzowani? Hausiwani? Hausiwani? Ndipandai matiza. Pandai matiza ndiani kwamuri? Ndinotomutora sababa. Sekuti sisi wana umbatesi. I think Sabu, I'm very sorry to say you are conflicted. Hamukwanisi kuti mupedze nyaya. Right, wakomana. Ndoti muende uko. Munoone munda uyu. Then Ishe anga aripo. Then ndikuda futi next door. Then identify zvirongwa zviripo. Mabhikoni aripo nemanambers awo. So that detail research. Because right now, I cannot rely on you because you are conflicted. You are part of the problem. Right. And then, Sylvester, I was repeating because Kanawa payment you is your result. I was in my pandai. I was in my pandai. Urumano pandai. Right. Tikuida uri mwana wemunina wapandai. Pandai kune mhuri yake. Anokupa authority yekuti munda akupe kuti uwe waka imhuri yapandai. Saka iwe hauna authority mhuri yani yapandai. Yekuti unyore munda uri muzita. Mwana wapandai wangu wari guruwa wari kuwakaita mumwe anoroswa kuti dzoka kumba kwangu munda wangu. Anoendepi? Right, ende wakoma tozodaidza wakoma nawo. Next mambo akujua izo maana zipita udari ndine kakumakwa ndisa kufua dojipondora jeje Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojipondora jeje